Tinokukwazisai muri yeZimbabwe nhasi irari mwezuva. Zuva nezuva rine zvaro. Mwaka iri kuramba ichifamba. Nekudaro tinosangana nezvinofadza nezvinosuwisa. Ko ndihoka upenyu senhau dzatinadzo. Nhau yatinayo muzuva ranhasi haina kumira manake. Tanga tiri mushishi yekuunganidza mari kuti tikwanise kuenda kurutenga kunovakira gogo mbuya Matavire imba yekugara yakanaka. Asi mashoko atatambira mangwanani anhasi hanzi gogo Matavire akuchina. Mbuya Matavire vakashaya zuro. Naizvozvo inhau inosuwisa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Linjani muri yeZimbabwe sesihlanganeke njalo kolunye uhlelo lwethu sile ndaba ke lapha ezwisa usizi kakhulu muri yeZimbabwe lapho ke esasizama ukuthi ke abantu babuthanise imali ke njenge muri yeZimbabwe behambe beyakhela ke ugogo Matavire indlu yokuthi akwazi laye ukucatshisa ekhanda. Kanti ke abantu bephakathi kokwenza lolu hlelo wasuka kwaba lokunye ke okuzwisa usizi kakhulu sagcina sesiyamukela udaba lokuthi hayi ke ugogo yena akasekho usesichile udlulile ke emhlabeni. Lokho ke kuyinto esizwisa ubuhlungu kakhulu muri yeZimbabwe. Naizvozvo pari zvino regai timbokupai mbuya Matavire vachitaura. Tinoti kwamuri gogo zororai murugare. Zvakawanda zvichange zvichiitika tichange tichikuzivisai nekufamba kwenguva. Okunengi ke muri yeZimbabwe sizaliyazisa ke ngokuhamba kwesikhathi. Okwakathesi ke manini sike silizwise ke yena ugogo Matavire ekhuluma. Sike sizwe ke ukuthi wayekhuluma esithini engakasichiyi emhlabeni. Sengwadzese muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ndida kunzwa kuti Matavire pakatanga kusaona chichakanyatsoitika. Dziko zvina ndichatauri ndinotaurira muchipa mali vo vanodya mali ndo vachataura. Aiwa isusu kandi maona tatoya nekagrocery isusu chatinoita basa redu kutora nhau tonoudzawo vari kupi vari kumberi kuti ndo nhau iripo. Sakani isusu mashefu edu akatituma akati endai munotaura navo munzwe kuti kana ruri rubatsiro zvavari kuda asi ngavakupei nhoroondo yezvese yekukura kwemushakabvu. Kukura kwemushakabvu imi ndichimupa imi mai vake ndichimurera. Matavire hana kuti wakagwara wakadini hama yangu ndikuvudza. Yangoita story. Taicheka seizvezvi tichicheka navamwene vangu navakadzi vavanukuna tichicheka. Nongochema ndakabereka ndichicheka. Ngoti ramba achingorira. Wabunya hana kusunura. Wabunya. Ndopakabva vamwene vangu imi mai vomurume wangu vakati hewe vamambiza ndamunogara pasi mumwise muboni. Hazivi kudai zvaanongozigaje kwapasi otamba tichimupa zvinhu achitambisa adya polichi otamba. Nhasi zvatasei. Imi ndikati mbuya wabunya mai. Toti mai zvesu. Mai mwana uyu wabunya hana kusunura. Vati wabunya vati gara naye pasi ramba uchimwisa kuda uchasunura hana kusunura. Anga akura seko ipapo iyapo achigara pasi asana akura achigara pasi. Anga sita kutombofamba. Hai achigara pasi. Oh kumadhokota vakati chi? Hatina kuenda kumadhokota. Hai tangwenda naye kuvayo kuvanhu vachingo iya vehospitara vachingorapa vachingoti hai nesu hatizivi kuti chini asingasunuri. Ndopakati takasendekedza ndakaradzika ntunwa pambedha. Ndopeenda munukuna womurume osvika ohwa achichema ofunhura kuti ndivone ndiyo obuya achichema. Tatoche mai vacho vati vamwene vangu wochemei kai mai mwana hana meso hachina meso wayangweta makomba saka nazvo angasingasunuri.
wangaita mazuva 4 asingasvinuri. Reshaniri ndio rakaonekana unukuna wabambo vake na zvinoulipo ndio wakaoenda achichema ali pambhedha ndakasendekedzati chituvete izvo achichema chidai misodzi chibuda matavire ndopa meso ndokuenda ndopa akabva pe achichema chivaka mai vake vachiti haiwe tanga wamira lega kuenda vachiona mindochema vakati rega kuenda ndinovona ini vakavuya vakamurudza vakagezesa wangodero ngoita makadhlana angoita makali misodzi inongobuda meso we achasvonura zvichireva kuti anogona kunge akaroyiwa. hatizivi isu tongovona zvimwe zvanoita mabiribidi akaitaiwa tikavona kuti kuda chikaranga kana chini chamarudzi akwavo hatizivi. Ndava iye zvino ukasvika yapa zvaunga wakaita nyangwe zvino akure zvikasvika yapa ukamira kuti nakuti kwaziwai imwe vanhenge unenge amubona neni iye asina meso aikwanisa kuziva kuti ndinhingi. zvakanakavo zvakanaka bambo vake vakabva kudoro vakavuya vacheta vajejereka wakwe vava nhasi mari wanepi makadhakwa kudera voseka voti munetenisai ndaliwana ikoko wandivona neni kuka ndinovona yapo vonavo kuti chini checho ndo chinondigwadzisa vachindinyima mari yomwana wangu akatambura kudero ndakatambura naye kudero iyapo chinivo iwe iye zvino ng'ombe handi ng'ombe dzinopfuura idzo ndidzake dzino ndedzake unoziva kuti iyo ndinhingi iyo ndinhingi aigona kuziva kuti ndimombe iri ndinhingi ikangochema ichibva kudanga iri kudanga ichabereka ichibva kudanga wachiti bambo ko ng'ombe idzo dzinochema vanhu vakama nhasi vanonokereni kwama ng'ombe veduwe vakati unoziva kuti ndipika ndinhingi ng'ombe iyi waiziva ng'ombe iyi nyangwe ikadini ikabva ichichema ichidini unoiziva nezita rayo kuti ndinhingi ino mwana yabereka mwana wetokazi mwana wambona nene asingabona yabereka nkono iyi nonkono iyi netokazi waivona neni mwanangu ipapo pakaoma ipapo waivona neni nondobva vanondishainira afana kudaro kuiye chirungu chaaigona akadzidza kupi because chirungu chake aitaura kwete zvekutombosikiza aiwa aisvisvina chirungu rega kudero wakangojija pamusume ipapa poga akanga agumira fomu chi mafomu ndi handisina kuvhunzapo akabuya utogwa najairo sijiri uwefunga gwizi guzere mwanezi gwakazara nokumusoro vawambuka avanoda kuvuya kumba panga pane storo iripo ndopa vaimisiwa pasitoro yapo vamire pasitoro yapo vawambuka panga pano mudengade wanga uri kumusorosoro uri mvura uchimuchicheka mumvura kudai gwizi guzere kuti wakagowambusiwa nani ndopa akaenda achimba achiti ana vamwe vangana vakomana vatatu vana vasukuru vangu achiti nezimbabwe yavo vana vezimbabwe vavuya nokunobva zuva tofa nezhara pano kunobve zuva zuva ravira achibva musume achivuya kumba wanga wambusiwa nani ari pamusoro pomudangade anotora vana ivo ajokera vana ivo akati mutevere misure kangu achiwambuka navo vakomana vatatu wanga azivisiwa nani gwisiyo dengadi wakamusangisiwa nani uyo zvishamiso izvozvo ko iye akasiya vana vangani pano wangoita vana vatatu anga nemudzimai 1 ndicho chirongwa chatanga tiinacho chinonzwisa tsitsi asi at the same time tinofanirwa kunge tichifara gogo vanga vakurawo zvavo tinofanira kunge tichifara kupemberera nguva yatanga tichirarama navo uyezve nekuti zvarira gamba remimhanzi mushakabvu po matavire
Hayi-ke Muli Zimbabwe, yiko-ke uhlelo kade silalo namhlanje. Kodwa-ke hayi kumele-ke kube ukuthi sibe sithaba sicelebrate-ke impilo yakhe ngoba hayi-ke yena ugogo besengumuntu obe esekhulile kakhulu. So hayi-ke hayi thina sithi akaphumule. Hayi khona into nje ezwisa ubuhlungu kodwa yinto nje ukuthi hayi yena ugogo besekhulile-ke hayi amalanga akhe abesehambile. Isikhathi sokuthi aphumule-ke bese sifikile. Asisakanganga kuti ndiyo nzira yedu tese inguva chete mukuru kana mudiki nguva kana yakwana inenge yakwana. Hayi so nesikhathi mase sikwanile Muli Zimbabwe sabe sesikwanile. Ungabe ungumuntu omdala, ungabe ungumntwana ozelwe namuhla, umbozelwe izolo kodwa okusalayo indlela yethu sonke-ke siyakhwaphana emhlabathini. Zvinorwadza zvinonzwisa tsitsi zvabva zvandifungisa zvakare munin'ina wangu Terence Neshamba akashaya achangopedza kunyora form 4 uyezveka chakazonyanya kurwadza ipasiro yaakanga akaita asi nguva kana ichinge yakwana inenge yakwana takatozonotora hedu results munhu kusisina zvinorwadza. Ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi Muli Zimbabwe. Ngatsangana iyi mune zvimwe zvirongwa zvachiramba tichikupai. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba Nomsango. Asengwa dzese musakangano subscriber kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Gogo Mbuya Matavire tinoti aiwa zororai murugare. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.